Maita yenyu adi watariri kana muchitandadzana nesu zviri kurakidza kuti muri kufunga. Asi zvimwe zvatiri kukumbira zvakadzama kufunga pamugwagwa. Pamugwagwa hapamirire kuti nokuti ndakatakurwa handina chandingafunge. Masimba manzwa munawo kanditi. Asi munonge makatakurwa muchifambwa nemi nemusango, muchifambwa nemi nemumavhuranda kuti kotaigodi. Maigodi hamuna rurimi here rwokutaura. Hamugone here kuti chitiburutsa timire pano musarepo. Imi muri kuti kana ndikazoburuka pano ko mari yangu ndozoita sei? Mari inosara upenyu kana wangopfuura. Ndiri kuya kwamuri baba. Zvechokwadi tiri kurasikirwa neupenyu mumigwagwa nezvimwe zvinhu zvaigona kungodziviririka. Dai kuri kuti taikwanisa kungoshandisa kufunga. Zvino pamwe toshandisa kufema, kana kuti toshandisa hasha, kana kuti pamwe tinoshandisa chindini kuti onai inini. Mukuongororawo netsvagiridzo yangu yandakaita yandinofunga kuti ndichatoipa baba chinoda. Pane zvinhu zviduku asi zvikuru zvandakaona zviri kukonzeresa tsaona zhinji mumigwagwa. Zvimwe zvacho ndakazvinyora pano ndine zvinhu zvinokwana 10 zvandakaona zvatingataura tichiti common mistakes asi anozoita kuti vanhu tishayikirwe neupenyu hwedu. Chekutanga, kudhiraivha tiri pamaselfoni kwanyanya. Dai paiswa mutemo chaiwo wokuti unokwanisa kuti urange zvikuru. Shamu yeye ine munyu ye ndofunga inodiwa ipapo. Mbara matoja. Inodiwa ipapo. Pagozoita vamwe vaya vanoti murodhi mumugwagwa mukuru chaizvo uri kubva kuHarare kunosvika kuBet Bridge. Munhu ari kufamba zvake, madiro ake panoitwa 60 km zvake iye aripo zvake 20. Ukaona uri muchikairi uchifamba zvako uchinakidzwa nemimhanzi, kumashure kwako kuine motikari hamheno mazana asi kumberi kwako kusina chiriko, ziva kuti pane chimwe chinhu chisina kunaka, chisina kutiitwa zviri pauri, nokuti unokonzera kuti dzimwe mota dziye dzizoda vanenge vanonokerwa vauda kumhanya. Ndo zvimwe zvatakaona izvozvo zvinokonzeresa. Kozoti kana uri usiku kune vamwe vaya vane motikari dzine malaitsi mamwe aya anoflasha mabhimu, anoflasha zvekuti anoisa munhu musango. Dai kwaitwa mutemo wokuti waongorora motikari dzese idzodzo kunyanya neveVID kuti paitwe standard pamotikari dzese panyaya yemalaitsi eusiku. Ndizvozvo ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi vataura mashoko makukutu. Regai timbotanga tawana munhu wokuVID kuti pane malaitsi enyengo here, estairi akaekuonekwa pamugwagwa, zvine mwero here kana kuti hatina mutemo iwo. Nekuti mugwagwa kuti vanhu vabatsirike kufunga unofanira kunge uine zvakakodzera. Rega nditange ndichiti ndino urombo zvikuru nevanhu vasingakoshese kufamba kwakanaka pamigwagwa, kunyanya tichitarisa nendufu dziri kuitika idzodzo. Asi ndichipindura mubvunzo wenyu, mitemo yatinayo ndeyekuti munhu haangosungirwa kana kubvumidzwa kuita zvaanoda pamotikari. Tine mamwe malights asingabvumirwe. Ndokusaka muchiona kuti zvimwe zvacho zvinosanganisa zvinhu zvakafanana nokureba kana kwemotikari chaiko. Dai painzi hapana mutemo unotimanikidza, vamwe vedu ndofunga vaigona kuda kana bhazi duta vanhu rakareba zvakaita 50 meters. Zvino asi pamusana pemutemo zvinhu zvakadaro hazvibvumidzwe. Zvino dambudziko ratinaro nderokuti hadzisi mota dzese dzinouya kuVID. Kunyanya dziye dzisingauye kuVID ndodzatiri kuona zvimwe zvimalaitsi zvichena zvinoiswa pakati zvinokanganisa vanhu. Zvinhu izvozvo hazvibvumirwe nemutemo. Ndatenda hangu. Mashoko makukutu. Pano pabatwa pfungwa. Iwewe neni kana tichifunga zvataurwa nababa Masiya Chengu tazvinzwa kuti kune dzimwe motikari dzine malaitsi asingatendedzwe. Mazuva ano hazvimbonetsa mufunge, ndo zvatiri kutoita nevakawanda. Kune vamwe kana vakomana vaya vanofamba vakabhabhurwa vai. Tiri kugara tingotaura kuti pikichai nhamba yemotikari iyoyo. Mapurisa edu muchanzwa vachitaura, hapana anokuonai musazoonekwa kamuchiti toda kukupikicha nokuti wakabhabhurwa. Aiwa vanokukavai nai. Saka imimi pikichai nokuti havasi kufunga pamugwagwa, vanokonzeresa. Akadonha iyi motikari ichada kumunzvenga yonopinda kune dzimwe zorovana nedzimwe kana kutsika iye munhu iyeyo. Ndikuya kwamuri Mukwasha. Panotorwa madrivers achiuya kubasa
pane madiro ari kungoitwa, hapana mutemo uri kutariswa, kungotorana sekuru namuzukuru kana kuti choko muhomwe. Ndinotaura ndichitobvira even kumatrucks, kumabhazi, kuti munhu apinde. Kumakombiwo uri mwana wangu iri uri muzukuru wangu. Totarisa vatorwa vapinda pabasa. Hapanawo zvakare mutemo unotarisa yatingati kuti driver uyu anodyei, driver upenyu hwake hwakamira sei. Ndinoitaura nyaya iyi inojambwa, asi munhu wese kana mushandi ari kusenza mu18th floor muno kana kupi guta ripi kana kunyika ipi, kana achinge basa rake risina kunyoreranwa pasi, risina kumira zvakanaka, basa iroro harikoshesi. Ndinokumbira kumhuri yeZimbabwe nevese vemutemo kuti vanhu vari kutakura vanhu, vana vatanga vachitaura vadika, vatariswa yatingati nechirungu welfare yavo. Ndio imwe iri kukonzera misikanzwa. Zvese zvatiri kuona zviri kuitika izvi zviri kukonzerwa neizvozvo zvichibva ipapo. Asi ndichidzokera zvakare kuvatyairi, patinotora maraisensi tinopika kuti tichachengeta vanhu. Hatina kutora maraisensi kuti titsvage mari, takatora maraisensi kuti tichengete upenyu hwavanhu. Saka ndiri kuti isusu tisamirire kuti paite roadblock, tigare isu tega takachengetedza upenyu hwevanhu, nekuti upenyu hwavanhu haudzoke. Ndichipedzesa ndoda kubata compliance yadriver nemotokari. Motokari zhinji hadzisi kuenda kuVID zvanga zvichitaurwa. Isu sema-organization, sedunga organization kana dunga sangano, tiri kufamba mumarengi kwenguva refu tichitaura nemadrivers takatarisana, tichitaura nemaoperators tichiti isai mapepa. Isu hatigone kumisa VID kuti ise basa kana mapurisa, but tiri kutiwo ngatiise mapepa tisamirire kusungwa. Madrivers torai mamedicals. Ndofunga pana driver akakolapse akafira pa steering webhazi, ndisingataure zita. Pana taxi driver zvakare akafira pa steering. Muofisi medu takatora danho takumbira kuhurumende tikati taakuda kuti mamedical aitwe patinotarisa kuti ari kuitwa mune zvakanaka here, nekuti ari kuiswa pasi pemuti, nekuti dzimwe tsaona dziri kukonzerwa nekuti pfungwa neutano hwemutyairi unenge usina kumira zvakanaka. Mashoko makukutu akanaka ari kutaurwa, toenda pane mapurisa edu. Munhu anenge achirwara, asi kana pfungwa dzako dzakufunga zvimwe zvinhu zvisiri zvepamugwagwa, iwe uchida kupinda pamugwagwa, wakutorwara. Saka isiri kuti chikuru kufunga, iwe unenge uchinyatsonzwa kuti ndiri kunzwa kadzungu, handisi kunzwa zvakanaka. Kunovavarirei wabva pakufunga ka? Ndiri kuya kwamuri. Ndinotenda Mai Dr. Chisamba. Isu semapurisa takatoritorawo dingindira iroro tichibatana neTraffic Safety Council uye nemamwe mapazi anoona nezvoku akasanganisana VID vanoona nezvokuti mugwagwa medu musaite tsaona. Tiri kuti isusu chikuru kufunga, but kufunga kuti kudii? Kufunga kuti topedza sei tsaona dzemumigwagwa. Saka tiri kufamba mapoka akasiyana-siyana tichiedza kuvadzidzisa kuti aiwa iwewe mupurisa haagononge aripo pauri, weVID haagononge aripo pauri, weTraffic Safety Council haagononge aripo pauri. Iwe uri kufungei kuti ndibvise nyaya iyoyi yekuti mumugwagwa muite tsaona? Tiri kuona zvakare paine vanhu vapinda zvakanyaka zvikuru. Taane churches against road carnage dziripo, dziri kuuya dzichibatsira dzichitaura zvatiri kutaura. Tine vebusiness zvakare vari kuti isusu business against road carnage, business riri kuti hatidi tsaona mumugwagwa. Tine vana vechikoro vaakupinda mezvazviri. Saka tiri kuti kugungano reZimbabwe ngatibatirane pamwe chete, tose tive nekufunga kuti tobvisa sei nyaya iyi tiri pamwe chete. Mashoko makukutu. Muri kuona kuti nyaya yacho yakutibata teseka, nekuti kana uri wokuchechi wazofirwa nehama yako, kana uri webato iri wazofirwa nehama yako, tawanda tese. Ngatirambei tichifunga. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.